Ndakwirawo dare ndichida kuti Vanhu vari kubuda panze musataureka. Ndakwirawo dare ndichikumbira kuti murume wangu andibudirwo pachena nekuti ane mumwe mudzimai kuPretoria. Alright. Anoda kubudirwa pachena. Pamusoro ida. Ah, inini handichakwanisa kunge Eh? ndichakwanisa kuendera mberi chidare. Aiwa, taurisa chamwana. Handichamuda. Hauchamuda? Uchamuda? Oh. Wamurambirei? Mukadzi wangu ari very violent. Eh? Ari very violent. Kana ukamupfuura mumba haateereri. Funga pane patikambonetsana ndakamuona achimwa kamusombo. Kamusombo. Aha. One. Chimwe chacho. Funga ndakaita funga ndakaita zvimweni ndichiti ndakabva kubasa ndaiwachirwa mawekusiti nemwana wavo. Kutaurisa chamufukidza kucha. Ndichiwachirwa mawekusiti nemwana wavo ndikaona nevana kuti Achiwachirwa manapukeni nemwana. Ayo, ini ndaiwachirwa mawekusiti. Nemwana wenyu imimi. Wow. Wow. Right. Ndiyaibika futi sadza. Tiyaibika sadza. Tatu ande. Saka ndavabvunza kuti ko sei wati ah handisi kukwanisa kuti kubikira. Handisi kukwanisa kubikira. Zvinhu zvitatu zvawataura pano nai. Zvokurambira mukadzi kawa. Amai ndizvo zvoka. Pamusoro idare baba ava vari kundinyepera. Musi wandamwa musongo baba ava vanga vandirova. Varivo futi vauya nemusongo wacho. Mira ndicha. Ma mukubvuma kuti makanwa musombo? Eh. One. Mushure mekunge ndiwo vanga vauya nemusombo wacho. Right. Vandirova vakandirovera kumadziro. Ndanga ndaane mwana mucheche mushure mekunge ndavabatira mameseji mufoni. Oh. Akanga ari kukonza. Vanga vaakutaura nemumwe mukadzi. Havana mukadzi mumwe. Vane ndini mukadzi wavo. Havana Vane mumwe mukadzi. Vane mumwe mukadzi. Eh, kubindura. Mushure ndavabatira mameseji emukadzi yekubindura. Vachitaurirwa nemukadzi uyu kunzi inini ndakuda nezvinhu. Inini handina kumwira murume musombo. Murume ndiye akauya nemusombo akati kana uchida neno ndinodhakwa kakanga saka ngatidhakwe tese. Ndobva ndamwa nechikonzero chekuti ndiye anga andi. Eh. Ndofunga vana vakahwani vana vakatukesa. Vakatukesa. Angatenga ndiani? Pekutanga ndiwo akaenda kutenga. Pechitwo ndina ndava nawo ini ndakazanaisa mwana wavanhu. Iwe hauchangoda mukadzi. Andakuna marizidza. Plus ina handidi munhu anoda mukadzi. Waimurova. Ah, ndifunga tairi. Unofunga. Ayo tairi. Nayo dai dai zvichibvumirwa pasina zvekugirigiri mirira bamurwa wako anokurirwa ndiani mukadzi wako pakukuona newe. Unomukurira. Saka muisire mbudzi yake kurova mukadzi. Saka unoda kuti nyepera mudare. Madhara angu haana kumbobvisa. Wakubvunza mubvunzo weunosvika kwese ikoko. Hatidi maabuse atade so zvinokuda kupera nokutaurirana handizvo. Alright. Saka amai uyo hanzi handichakudai. Notenda asi inini ndanga ndichikumbirawo ida andibudirirwo because inini ndine vana naye vaviri. Budza shereni hautaure muromo uno. Wauya nani amai? Ndauya nasekuru nehanzvadzi Iwe wauya nasisi. nani? Kuna amai. Kuna amai vangu. Vari kumba maso. Budza shereni achakutora. Kudini mazwi ataurwa nemwana. Nokuti ndimi munogara nemhuri ka. Saka tinoda kubvunza pfungwa dzenyu. Aiwa. Vana vamakabereka. Handiti? Nyangwe yakadai vakagara kurefu zvakadii asi mune chokuita pavari. Mushandi wenyu. Kunzi mazvifarira here zvaitika izvi kana kuti kuda kundonoumbidza musha ndozvikubvunzwa. Oh, saka ndandifunza kuti kukumbira kakudai. Kuti dare ndiri kukumbira kuti munotaura nemhuri yangu iyi. Mai mukanyarara. Kupera musha. Mukana ndiwe wakapuwa. Funza munofunga unototonga vanhu vese. Masoro echangamire. Eh, mhuri iyi ndinorarama nayo kutafuna. Sabhuku wenyu. Hongu. Nyaya iyi ndakaedza kuvayananisa vanhu ava kanokwana ruviri. Pekutanga vakauya vari vaviri kudai mukadzi akwira dare achiti murume wangu haasi kuuya kumba. Ndikabvunzawo murume akataura nyaya yekuti ndine mudzimai wandakurarama naye kuBenoni. Takati asi vana uri kuita sei? Akati vana vangu ndikuchengeta. Ndikati aiwa kana uchichengeta vana zvakanaka. Ndakazoona paperawo masvondo maviri murume akadzoka ndakatoona vachiperekedzana vese. Murume akabata mwana tikati ah, nyaya iya tikayananisa zvoreva kuti vanhu vaiva vakuwirirana. Asi hatina kuziva kuti kwanga kuri kungohwandirana. Kusvika sekuru vacho vakauya vari muno, sekuru tikavapira nyaya. Sekuru vavani? Vemudzimai. Paro? Varara. Takavapira nyaya yekuti ndo nyaya iri pakati pevazukuru vedu. Murume akaramba akasimba pamazwi ake ekuti murume aiti inini mudzimai handichamuda. Ndomazwi aakaramba akataura. Akati inini mudzimai handichada. Zvikonzero zvimwe zvataurwa wako asi zvemusombo izvi havo patikataura nyaya yavo havana kuzviburitsawo. Zvadaro sekuru takavapira kuti haa ndonyaya iripo. Imimi sekuru chitorai nyaya monopira vabereki vemuzukuru wenyu kuti ndozvataura mukwasha kuti inini mwana wenyu handichadi handichada. Sviko vakazotikumbira kuti tibatsirewo kuti nyaya yedu iende kudare kumberi. Saka nyaya yazosvika pano. Asekuru ngauya. Amai vangu vakumbira kuti tinoenda navo kumba. Asi handina kunzwa kuti agara ini mashure. Eh, Naamai, muroora munomuda here? Ah, mwana munhu ati vavi vako muroora. Mama kwenyu amai, mutya mwana wenyu. Saka ndakakupai mukana kuti munoyananisa vana venyu munogona kuzviita. Makwanisa. Munonozviita rini? Iwe uri kuda munhu? Hongu murume wangu ndichiri kumuda. Ndokupai mukana kana. Asekuru, unogara pasi semhuri. Mambozviita here? Hamuna hamuna here? Fanya girazi. Alright. Kwewe shamwari mukadzi wako uyo akasiya zvachena zvakutaura izvi zvaonekwa kunzi hazviite kumuramba izvi akazvisiya munodzokerana. Pamusoro pa. Ah, ndifunga kuti anokwanisa kuziva because musati kagarisana nasekuru achakati takatoita noise sekuru vacho varipo. Mari ngowangani vakangoita semukadzi? Ane 4 years. Pa 4 years akanowa wakangani? Akanowa kati. Uri mutemo wani? Aya nguva anwa ega zvakakosha. Wakazoti kudii pamusoro pokunowa wakangani? Ini ndamubvunze sei amai? Andifona Uri mutemo wani? Wakazoti kudii? Tauri kudii? Ndakafonera sekuru acho ndikatovaudza ndozvaita muzukuru. Sekuru ndemudzi Aiwa. Ari kuwana nemutemo. Asi iwe uri kubvuma kuti wakazombotenga wakafanira ukamupa. Aiwa ndakamupa akasunga akarwa. Aiwa ndikape mukadzi kusunga. Pese pamaitongwa maitongwa nematare iwayo aitonga panguva dzacho. But tiri kuti nhasi mauya kudare hombe ramambo. Handiti? Saka ndopatinoda kutangira ipapo. Matare ese akataura nyaya iyi akakundika. But ada kutangira padare ramambo. Timboona kuti mudzimai uyu eh, angashore mambo here. Because imba iri kuvakwa ndeyake newe kuti vana vasatambudzike. Saka toda kumbotangira ipapo palevel yatiri nhasi timboona kuti eh, mukaenda kumba munotaurirana semhuri modzokera mudare ramambo muchitaurirana zvakati. Zvinoita here? Pamusoro changamire. Ngarambe ndoita so ndinotaurisa. Patikatanga kukurukura nyaya iyi, vaviri ava ndakavati nyaya yenyu yanga isingadi muri two. Yanga ichida iwewe murume una either tete vako kana sisi vako. Mudzimai une hama yako padhuze. Tabva tayananisa nyaya yedu kutanga. Chechipiri, pakauya sekuru vemukadzi, taifungidzirwa kuti pachauyawo hama yemurume kuti nyaya iyi tiitaure zvekare, asi hakuna hama yemurume yakauya. Pamashoko ari kutaurwa naamai ava ekuti tinogona kumbonoyananisana, handifusi kuona picture yacho ichibuda ipapa. Iwe ungotiramba nzara yevana. Handisi kuti vana. Aiwa, tibatsire. Ndiwo mhuri unorarama nayo. Mukadzi uyo agara zvakanaka here? Haa ndikutokumbira dare kuti ritibatsire ipapa. Haasi kugara zvakanaka pari zvino. Alright, takavarambanisa tiagona here? Kwete kuti tivarambanise changamire, asi ngatiedzei kuvawiridza tose. Zvakanaka apa imi baba imi ndambonzwa kuti munenge makufambidzana mano mukadzi here? Chokwadi nanaye. Wanaye ari ku Bindura. Kwavanogara ku Kutafuna. Atafuna. Usambotaurwa naamai vako kuseri kuwazinzwa vati kuti zvawagara kuroora so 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 vati chii? Vati munoyanana. Eh? Achichimbomuyananisa. Vanomuda amai vako vataura muroora iwewe saiwanzira makupana kuti akuzokupai mazuva mashomana munogara muzoswedei hapati. Ukutambira here kuti murume wako ane chipani mukadzi? Ukuzvitambira here? Inini handina kuzvigamuchira nekuti maudziro aakandiita, akandiudza achitakura hembe achibuda achienda. Izvezvi hembe dzake dziri mumba dzishoma, dzizhinji akataura akati iwe hausisiri chinhu kwandiri, uri hure ndakakutarisa. Saka murume ndokutakura hembe dzake ndokuenda nokuti kana ndichiya muno ndikukona sei? Zvese izvozvo nhasi zvataurika, takazvinzwa kuti zvinhu izvozvo zvakaita sei? Zvakataurika. Zvakataurika. But zvapachena munhu wese akuziva kuti murume wako ane chii? Mukadzi. Tiri kuti iwewe uri kuzvitambira here kubva ipapo kuti tigone kupinda munyaya yako zvakanaka. Nokuti ukatadza kutambira izvi imba yako inotadza kuvakika nokuti uyo anenge ane dzimwewo pfungwa dzake dzechipari chake icho. Kuzvitambira ndogona kuzvitambira asi nyaya iripo ndeyekuti panguva yaakazviita dei aida kukwanisa kuzvitaura haana kukwanisa kuzviita mune zvakanaka dei akaita chivanhu chaicho chatinoziva. Aiwa amai, amai, ndosaka maudzwa nedare handiti ava kutaurai zvakanaka. Mazvitambira nhasi zvazobuda pachena. Saka makuzvitambira here hongu kana kuti kwete? Ndozvigamuchira. Right, ndozvaungaita kuti vanzwe chete izvozvo. Asi pane zvavataura pachivanhu chedu zvinofanira kuzadziswa. Anyway, ngativapei mukana wekuti vaita sei? Vanotaura vanodzoka kwa 28. Handidi kuti utaure nyaya yemusomo. That's a lie. Akanwa pamusaka pako. Iyo haisi point iyo. Ngataure dzimwe nyaya ende nyaya dzacho dzamunotaura kutaura hapana. Ndikushaya kuti pane nyaya here. Ngavabatanidze. Ini nyaya iripo ndeyekuti amai iwe unoshedza mukadzi wako ari mubindu ouya mumba maamai opuwa introduction vanhu havozivana handiti ava ndamainini ava ndiani vakamira zvakadai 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 kutaura kwese kunhu kwapera muchitangira ipapo muchienda Ndanga ndine nyaya nasekuru. Asekuru nyaya mudare matongwa nyaya muchizwa handiti namai mavanzo mataura aita amai mukomana nai ehe mata achidi munofanira kutora kugadzika mhuri dzenyu handiti mokurukura navo panyaya yabva mudare kuti vanavo amai avo vataura zvakanaka pamwana amai vanoti aiwa ini handizvikwanisi because zvakazvakazvakare vati aiwa unozvikwanisa ndi mwana wangu handiti imi sasekuru endai munokwanisa kuti muite mugadzise imba yenyu musatoenda mambo pana pamunodzoka kuda kuti vana ava tungwe zvakanaka zvinenge zvapo. Vamwe. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.